Come on, there are forces that are trying to regulate your life. Ukabvunza vanhu kugadzira maboti kudhara vaibvunza kuti iwe uchida kuenda kuNiniva boti raipushwa nemhepo kuendeswa kwaTashishi uchida kuenda kumabvuku mhepo inenge ichibva kumabvuku ikoko ichidi kunobva uye tiri kuenda kukudiriro wochinja direction wavoniswa kwausingadi but thank God Mwari akatipa pfungwa akatipa simba rekugadzira maboti anoresista the force of wind anoti hazvina basa kuuyayo kunoyo kuenda nekuti I am going where I want to go. So no matter how things are hard in Zimbabwe, you may, my brother, you may, my sister, you get it right and you write. No matter zvakaoma sei, unorakaimba iwe. Somebody said to me, munhu wamwari mastendi ari kupera dei nacha chopas vaona matenda stendi makemba ndikati you are a liar, you are a liar. Apere anopera mahedheni panoida ipapo inenge iripo ndati paee zvino ndine 2 ndakuda imwe chi 3 chi 4 panoida chi 4 inenge iripo. Are you with me here? Brothers, well, I pray, why I am filled with the Holy Spirit, full of the Holy Ghost. Amen. Acts 1. Acts 1. Verse number 8. Acts 1, verse number 8. But you shall receive power. You shall receive power. After that, the Holy Ghost is come upon you. Thank you. You shall receive a force of the Holy Ghost. When that force comes, no matter what is happening around your life, no matter your history, no matter your circumstance, no matter your CV, no matter whatever it is, that force will lift you up. Are you here? Amen. Now, example, that's in the